Hello. Wati? Pakaipa shamari. Pepepo nditi bvisa mastatus pai zvokuita zvazviite hando zvakazoitika ndakabirwa mari zvese nepassport saka kunikuku handozokwanisa kuenda. Zvakaoma shamari. Aya. Ndo zvandanjitaura kapaipai. Ukada kutarisa ka pavanhu vese vaunofunga kuti vanokuda iwewe. Inini ndingatofunga kuti inini ka ndogona kunge wandinoti anondikunda kukuda iwewe ndiMwari ari one. Because paipai ndakakutaurira chokwadi ndikati chi bvisa mastatus yawakaisa paInstagram, paFacebook, paWhatsApp. Iwe ukati dzorwadziwa neni pando zvandada kuedza kupuruvhira ipo paya. Pozi wakabva wanyanyawo ka wangu wakabva wati hanzi goodbye Zim, welcome UK. Paipai abva wakadhipisa paipai. Ivo havasi vese vanokuda ivo. Saka muimbi akazoti dzimwe nzendo taurai madzoka. But manje iwewe wakaita era ekutaura usati wasimuka uchiine gadziriro.